makadizvinhu rezimbabwe inista rangu nditi Fydel country nevasingatiziva tiri kuchema kurasikirwa kwataita makwemativi asi mashoko angu kuti ndingade kungomuzivisa mafanzi ake nemhuri aiwa ndikuti ngatichemeki murunyararo nemwari aita kuda kwavo nekuti ndoziva kuti zvinhu zvinorwadza but ndimwari vanenge vaita sekuda kwavo ndakanoona mukomateri marumezi kuchipatara ndiri munhu wekuti pese vandoona mukomateri ndova wanzi like toita ndokureka joke but pandakanoona marumezi handina kana kureka joke kana like ndiri munhu wekuti kashoma kuita serious ndakaita serious nekuti zvandakaona zvazvisiri kuita tikangotocha achivaona mangwana kuti munhu kutsvaga mari dzenziriwa zvisineiwo mwari vaita sekuda kwavo tinongoti nyaradzwai nemashoko.